Mudarino mambo madziva. Mudarino mambo madziva. Tichataura chokwadi. Panyaya uya nayo. Mwari ngavatikomborere. Tigare zviri pasi. Vari kuuya musazorega kuombera ava ndaona kuti vakudzimbiwa. Simukai mai. Simudzai ruoko rwerudyi. Mudarino ramambo madziva. Tichataura chokwadi. Panyaya ndauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Tigare pasi toombera. Soronyaya kuti uya kudaro utsanangure kuchera mugodhi wekuvaka pasitendi pangu. Uya kudaro utsanangure kuchera mugodhi wekuvaka pasitendi pangu. Nyaya yakambopinda mudare, handiti ndizvo? Ikambobatwa-batwa. Changamire vakati ndinoda nguva yekumbosei, ndizvo? Kutaura kuti nhasi manga mauya kujudgment kuti munzwe kuti zvakamira sei. Right, varimo muno dzokera padiki-diki vamwe vagone kubata musoro iyi. Pamusoro chakamira. Ini ndakandine stand muGomo village. Saka stand ndakazoisiya muna 2017. Ndakugara kumasoro. Saka ndaikokoko ndakandasira mwana wangu anozoda stand. Saka sabu kuGomo ndasira mwana wangu, mwana akuda kuvaka akandikuti baba wako asina stand. Saka sabu vari kudhamba watopa umwe munhu stand yeye. Ndokuzoya kwatakaita kudai. Mwana unonamata unanamata ntaza chokwadi handizvo. Hauna kusiyira mwana, hauna wakakominikita naye, asi wakangoputsa midhuri yako ndobva waenda kugara kupi. Ndozvandiri kuziva, handizvo izvo wakataura. Mwana wangu manje pindura mubvunzo tiite tifambe tese. Handizvo here zvawakataura kuti ndakangoputsa handina kuti ana sabhuku ndikazodzoka kugumura mawindo angasara handina kuti azvaka nani handiti sabhuku havana chimiro chipo chavaiziva maringe nestand ipi handitika. Nhasi waakuda kuti mwana wako avake papi, mwana paadzoka awana sabhuku vaisa mumwe munhu papi. Ndomadzakara wakaita amu ndimukuvaka pastendi pacho kai makapiwa nani sabhuku ari kupi. Sabhuku yakunokuda nhasi.
aiwa yapanokuona pasabhuku sabhuku rinokukumbira kuti mbosimuka mosimudza ruoko rwerudyi mudare rino ramambo madziva ndichataura chokwadi panhau yandauya kunofakaza mwari ngavandikomborere munogara zvenyu pasi muchiomberi zvaita zvakanaka sabhuku paita vana vanei pamberi pangu iwe wagara uri dzidzo rangu zvaunobata urikubata on behalf of shangamiri ndizvo chaizvo zvinochangamira paunobata wabate vanhu vanoita sei vanopfungaira handizvozvo uri kuti chii pamusoro pevana ava uyu unomuziva uyu unomuziva stendi yavari kuenda kuchete uyo akasiya stendi yake akaenda vachiti havachada kugara muvillage vaakugara kumasongwe vachiti tisu tabva naaundo kuno aubva vada kuuraiwa nevana saka taakugara nokupi kumasongwe haana kutobva wega chakabva chiri chishakata chichienda kutogara kupi kumasongwe uku kweduku havasisiko uyu kana achinge akuda kutouya kuvillage arifarire akutouya kutotsvaga panyowani nokuti akabva akaenda hatina kumupusha akatorongedza zvinhu zvake akaenda wega haana kana waakaudza lendi ndobva yakosara iri openi ndobva taanoketa munhu ipapo saka zvavari kuti stendi ndakasiyira mwana ndakazodii ini kana kuti mwana wacho akapapiwa nani ipapo ine handizvizivi nokuti ini ndinisabhuku kupi ikoko saka uyu kana achifarira mukuwazha kuti ada kugara muvillage anouya tomutsvakira patakabhengetamupa payapo akati hachapada apa hatichaziva kuti zvato zvavaitiza kuvillage rakugomo village nhasi zvavakuda kudzoka kunogara hazvisisiko here village yangu rakanaka saka ari kuti farira mukuwazha anokumusha kwake kwaari kutiza chaari kutiza wokumusha kwake handisi kuchiziva kana akatenga vabereki uroi aiwa izvi ndo zvake izvi asi kana achida kugara kuvillage kwangu aiwa anoti uyo undiona pamba pangu anopaziva nokuti ipapa taanosevenezi kutomuona patakauya padare paye kuvillage kwangu asvike after 7 days ndokuzomuona izvi raiti sabhuku kana ndisingakanganise matauro aikachangamire vati muri kuti kudii apa mationesa chimiro chezvepaground nekabhiro kakaita mwana wenyu handi ndizvo nekabhiro kaakaita mubhuku nekupunza kwaakaita achienda mune makore apo patichanganira vari kuti nhasi tiri kuti kudii uyo aripo takuda nechii ndopandikupindura pakuchangamire kuti uyu kana ari kukuwacha achida kugara musha mangu ndati anouya tomutsvagira pamwe pokugara afarira kavillage rake haisi mhosva asi zvokuti achiuya manje nesimba achiti apa pakabhenge pari pangu zvakazodai zvakadai haana simba manje mukuwacha uya handikuze zvekuita muvillage rangu saka muchitimbu muruti mwana wamukapa pashure ndiye ngaaramba aripo uyu azouyawo mashure kana afarika kuda kugara kumutsvagira pake ratiwe watanunha chanduru pane mubvunzo wabvunziwa wanga uchida mhinduro hanzi zvawakambotiza zvabva here nekuti unogona kuzouya futi ozotiza futi zvawakambotiza apa uko uchienda ndobva waita 7 years ndanzwa sabhuku vako vachibvunza pamwe unofabata vakati vazati zvaakatiza zveziye hakuchisina here chakaitika ndechokuti kubva kwatakaita kunamata kusiyana kwekunamata ndokwakaita kuti kubva patienda mazuva saka zvasiyana pasina kutaudzana zvakanaka kukama chaiwo kuti tiwirirane kuti vamwe vachigara kumba ukunda vanga vari kumasoro papasina kuwirirana
aiwa mupostori ini ndiri mupostori kuwirirana panga pasina aida kuti agadzirisa ini ndiri mupostori nekuti kwane kumasowo ndikasienda kunza dzimba nyatsotsanangura dai ndinzwisise pane vatanga kupinda munyaya inhasi handi ndizvo vauya muno mune manew faces anofanira kunzwisisa tikashandisa timadimikira hanze chii changa chichiitika chazokonzeresa izvi ndozviri kubvunzwa nekana wachitaura tadzabvunza kuti hakuchisine here chinhu chake ichocho nekuti ndozvaabvunza kubva kwatakaenda isusu apa handitika tichienda nhambo dzidzifununamato handitika kugarisana hungu ndianati zvarwangu handitika asi kuti tizonyatsotaura navo zvakanaka ukwama hwedu isusu handiti isusu taenda namudzidziupo ava vana vasarawo ndopa pasina kuita zvakanaka ipapo nani nasabhuku here semhuri nasabhuku nemhuri yavo yes saka sabhuku wakubvunza kuti handichisikwe ndozvavarongedza kubvunza ndindizvo nekuti matauriro avaita manzwiro avaita vati chinhu chacho chavakambotiza hachichisikwe here saka wakabvunza kuti handisisikwe sabhuku variko handiti sabhuku variko zvinhu iko zvakadzikana makuwirirana kana kuri kudzikwa ndikanzienda kumbakasoro kwacho ndinoenda nokuti ko noisi yakairipoka yadzikana saka muri kuti kana izvo zvichakamira kakuti zoendai kumba kwasabhuku munokukura nhona dzenyu dzimboedza kurisoverwa ikoko munozitendera nekuti hamuna kubvira mambuya kuna sabhuku makamboendere muchinotaura nhau idzi makangomhanya kunokwa titi ndizvo kuroti pachine tensheni uchidi ndinozo zvinoreva pachine tensheni ibaba wodzai panotanga kurika kaiko pandikutaura kupona zvese zvati kuita kaizvo toda kumpa ugaro hwevanhu ende kana tafamba patasakura tozunzira futi zuva racho pasava nechinobarika futi chisicho tozvara chakanaka handizo nhasi ndomaoda kuti mwana aende kana pane tensheni ikadaro panogarika zvakanaka here pakati pemwana nasekuru vagara semafungiro andakanga ndichiita mafungiro acho hatita kuchikona semafungiro andi ndakana separi pandakanga ndakagara mwana kwanoita sezvaki pandikutaura kunyesobata pana tinyasopaone neruono chairo handizo tikatadza kupaona neruono chairo hatina tiletesamba nenguva handizo tiri kuti nhasi iwo haukukona kuti ana atezvavapa atezvavako ndo vari panext pauda kuisa muzukuru mwana wako kune chikanaka ichinokudeo semafungiro angu anofanira kuzobuda zvakanaka kozi kana uchiri kwanyenyeredza iwo ariyo sabhuti usiri kugona kumafesa kuwadire ukanza mwana mugangu chaukatiza iwewe ndochauda chinofeswa nemunhu manje chaukatiza iwo murume mukuru ndochawauda kuti mufanira wasatani kubatarisana sokufunga kwangu nezvafunga zvingangozi ndadzoka uko wanga waita madevelopments apapako ini chinhu chandandaita benzi kubhadhara munhu anga achi kushanda basa rekuchera mugodhi wabhadhara mari $250 aichaja mari pemiti akazongochaja kuti chero pataiwanira mvura kusvika tapedza akachera mamita zvangani because isu mukatiudza zvinhu zvisiri realistic ka tinokuudza taona handizvozvo vanochera mugodhi vanochera mari pemita ndokubvunza neimba 10 nditibatsira nei takakuamba zvinhu zvazvakajeka aiwa ngarizwanane mambotaura mati vanochera mari ndaona sekuti mamuchitaura $10 per meter. Varumba shura taura right.
Vamwe. Pamita. Pamita. Notenda. Pane vamwe vane kumwe kutaura. Kunosiyana neuku. Right? Taura itini. Pamusoro. Inini vakomana vaichera vandakaona vaichera mugodhi uyo vakati tikuchera $10. Alright. Imazvibvunza ndimamurwaridzi wemugodhi here. Wozviiswa kuti hazvinhu chaizvo handizvozvo. Mukuona vamwe kutaura kuti pakabviwa kare pa10. Tapa 15-20. Handizvozvo. Mira ndikubetsera yamwe. Kana ndava yamunhu handidi kutonga tumatakana twenyaya tunyaya twokumusha kwentinetsara kwenyumu. Handinzwisisa. Toda tifambe nenyaya sezvairi. Handizvozvo. Tobetseredzana kubuda nchinji chimwe chete chakanaka. Vanhu ava mukuona kwekutendera kwandiri kuita vana vachazonogara nasakugomo kuvi kuvillage. Ende kana kuno kuinduction kwekutanga kwatanga kwakashata kuroti kugara kwacho kuchaita sei futi kunoshata. Saka vamwe ndiri kuona muri mhesveru mukati umu hamusi kuda kuzvara chakanaka panyaya iyi. Tiite tivake vana zvinhu zvigone kufambika zvakaita sei zvakanaka. Uye akatadza angosiya musha. Handizvozvo. Apa ndikutora quotation ndiri kudzwa price kuti isiriyo. Saka handifambe navanhu vakadaro vandinyembera. Right, kati $20 vachera mameters manganisopa Vapfura 4 meters. 4 meters. Vaibata mvura makati wabata wozipa paparundinetsa taura itidzo. Pandakatora vakomana namba dzavo vakomana vanoshanda ikoko ndinadzo munogona kutovafonera mufoni palawo. Pandakavatora vakachaja $250 basa rese ndokubva vandichaja $50 yezvokudya. Saka vatouya vakaita nguva dzinotopfuura vatogara mazuva anopfuura 10 panzvimbo vachishanda zvokuti mari yandakavapa yekudya yakapera yese. Yokuchera ndakazovapa yese nokuti panga paoma. Ndokubva vakumbira kuti pari kuoma tikumbira kuti toda kutenga mudziyo wedu pampamu yokushandisa. Saka imiti pamari yedu yanga takati tichaipedza tichatipa basa tazopedzisa. Takuikumbirawo sokunzwanana kwedu mutipe tiwedzere kutenga mudziyo wedu nokuti pasi pawo. Ndokubva ndavapa yese ndokubva vatotenga pampamu yavo. Saka pavakadzoka kuzoshanda pekupedzisira ndopavakamiswa nesamu. Maita zvakanaka. Manyatozvinzwa matauro avaita. Toda tinyatofamba tese chionesana handizvozvo. Nyaya iyi musaitorere padiki nyaya iyi. Right, ndadzoka kwamunhu. Mati uyu kana achizenga adawo ane zvaachivawo kuvillage kwaGomo ngaachitotanga auye pacha kwamuri handizvozvo izvozvo. Zvino apa kana atombokuunzai mudare kudaiwo kureva kuti ari kudaira zvekwaGomo kana kuti haasi kuda. Akutora kuti haasi kuda zvekwaGomo. Chapa kuti akuunzei kumuchii. Ari kuda stendi yake kuvillage 1 kwaGomo. Saka ari kuda zvekwani Kwagomo. mazvibata. Saka uye atoindiketa pamberi pamambo kuti zvekwaGomo ari kuguta. Handiti? Izvozvo. Muri kuda kumuisa papi kana mamubvisa paanga ari. Zvozvo ndataura zvii chakamira kuti murume uyu kutomutambira zvandati kana achida kunge akuda kugara village Gomo village ndakutomutambira nemwoyo wangu muchena nokuti pavabva kumusha wako vachienda kuvachitiza nababa pamaonero angu toita kutoti ivava ndo vaiti tiri kuenda nababa uko. Saka vanofanira kuti kana vachinge vakubva uko vachida kuuya kugara kuvillage baba pamberi iwo pamashure. Handi mabasa ndakachisengeyeza pane nyaya ndikuvaona handizvozvo. Ndiri kutonga panapa. Ndiri kuziva kuti mese mune nyaya dzenyu papiki baba pamberi ivo pai Pamashure. saka pasina baba nyachanditidziro kuti inonyatsa kufamba zvakanaka. muri kuti chii kana pasina baba. Kana pasina baba akasununguka zvake kumbogara pari ikoko ndinoona kuti tinenge tinogara zvakanaka. Aiwa sabhuku musatitenderera. Kufunga kwanu baba vachavaisa pamberi here vachiuya. Ko ikoko kwanyanga
tifambei kufunga kwanyu baba vachagona kuvasusukidza here vari pamberiwo vari kumashure vachiuya kuvhileji pfungwa yava yavakambei right hatidi kutonga nyaya isipo handizvozvo kwete tirikuzviona zviripo apa handizvozvo ukukutu wemuonekwa kubva kwese handizvozvo uri kubva mumaronda amuinawo akaitika inyaya dzakaita sei but ndidzo dzatinofanira kuramba tichirarama tinadzo sapo mukuru mutukwa mazira anoita handizvozvo ende munhu anoregera zvakanyanyisa kandi tichitaisa kugomo village anofanira kunga maqualities ekuregerera zvakanyanyisa ndimi sabhuku kudarika vana vamunochengeta zvine mukaoma mwoyo zvichafamba seya vanochengeteka here vana handiti tapawana saka ndiri kubvunza nhasi uno ndine nyaya yevana vavira handizvozvo ndichaita hangu decision rangu asi chandandiri kukumbira munapo here pekumuisawo kana chipadanoya ndini ndapinda pakati apa panowanika handizvozvo koti kamudzorera pake uyu munapo here pekumuisawo uyu tinhasi mambo wakamutidzoka paunga uri paoko yako uyu munapo here pekumuisa tinovatsvagira futi pokumuisa handitika saka kureva kuti chero zvazvaita ipapa mumwe mwana munapo pekumuisa handizvozvo ndizvoka tinenge tida kuzvake pokumuisa asi uyu manje anoratidza kuti unhu hwake hunoda kuti hugadziriswe nokuti aritijerera pamwe chete nasabhuku inini sezvamukuona kuti haana kungooneka ipapo tapanzwa handizvozvo asi munhu kana apotera akurevei akuda kubatsirwa handiti mazvibata vauya kupotera paichanganisi ndizvozvo handizvozvo chandiri kubvunzira zvese izvi handizvozvo ndiri kuda kuti ini sabhuku ndisati ndapa judgment yavo munoidentifya nzvimbo yakafanana neipi naiyo saizi nekunaka kwenzvimbo yacho ngazvinge zvakaita sei zvakafanana ndouya ndonoona kupi ndozopa judgment yangu ndichiziva kuti pandiri pa judgment uya awana pekugara uya awana pekuita sei vavana venyu vese vari vangani vari vaviri mubhuku mani makomo handiti mapapa saka sofa handigone kupa judgment kana pachine stendi chii imwe yacho ichizivikanwa neni chete pamberi pamambo isai maspenzi acho ese ari maviri ndiasesendeka ndapedza kuasesa tozopa judgment tichiziva kuti vana vese hapana achakomplainawozvo zvanzwikwa kacho nyaya yenyusiwa 23 ende mutsvage maspenzi iwayo pamwe ipapa svondo erine undishedze paweekend saturday tiwe kuaona maspenzi iwacho saturday iyoyi maita basa chose toipedza musiwa 23